Andidi zvazo kune Tete ndinomutsemura mazwa. Mungwazi wewe. Pamsoro na maya na baba. Mwana tasvika kudai. Wakwasha wenyu. Saka ndatisatenda kure tiri kufara. Tibva tatoti chipochete chinacho tibva tangoti ta. Ndakumbaya. Saka tadiri kuti susu uyu mupanya wenyu anu ndiye mukuru kujaiglo. Saka tawa dai tatati tiri kuisira masola. Pamusoro peimba. Mvura chobva taisa mvura zvibhorani zvine masora mvura kuti chu. Chemira dino pakujerima inotesta mvura kusvika pasi level chaipo kuti guchu. Mvura yoti mararara handiti. Ndinotenda chaizvo. Hino mukachaisire sora musina kuzoaisire magetsi mumba maraiti ne maraiti magetsi zvese tinoisa zvese installa zvese. Pamsoroi. Satete akwasha ndandomboti timbotaure zviri zvitatu. Handi ndini Tete akuru. Saka uyai timbokurukura pamsoroi. Ndafara. Nezvamaita. Saka ndanga ndiri kuda kuti mudzimu wakupe chironda kuti nhunzi sinini dzikurye uyezve mbambaira inotoda nyuchi kuti idini ibereke kana masunflower chai chero nyuchiyo yakanyachembera hazvina chinhu. Ndazwa kuti muri kuya ne15,000 honde kuti usevhe nguva. Imi Tete maivai. Honde Takupe matare mangani. Takuye. Udzokai uno. Udzokai na kwambo uno. Ndokunaka, mwari makanaka. Ndokunaka, mwari makanaka. Ndokunaka, mwari makanaka. Popa kauvari mavirai. Tete gare pasi. Right, nyaya ndasimuka Tete akuru. Ndinozwe kufara kuti mwana waite kubreak record kuti ndiye watangawo kubuda mumusha. Isingoripo. Zvakangonaka. Ndinozwe kufara kuti kusimudzirana kuti hatingasiyi umwe achiremerwa ari ega, aona takaremerwa akati atidiniwo atiture. Ndinozwe kudini kufara kuti asengudza. Asi wanga uri mufungo wangu Satete kuti dai taendese mwana nereibai. Reibai yeye pasi Tete. Garai pasi. Yoite reibai kutenge masofa. Pamsoro. Ini kana ndichiti reibai ndini ndiri kuziye mwana wedu isu. Maivai kana mwana maivai. Maivai. Unoti mwana wangu atorongere reibai ini kutenge murume mapadzai. Pamsoro peiko. Pei. Kana amutora anozobhadhara after 2 months amboone hunhu hwake. Hanga dzenyu itara nanga dzenyu. Andidi zvazo kune Tete ndinomutsemura mazwa. Ndinomutsemura iyo. Ndakudini Mwanange wangu. ndinodira mvura inoboira. Ndinokai. Akomana ona yakwamba. Sara mchitambire mari yacho. Nasi gowa ratina riri kubroadcastira straight to GI Glow. Vaya vane dambudziko rekutya varoi uyezve vanoita madzikira nekutyarima. Say no further because load shedding tiri kudhilana zviri brutal. Come inside. Unoku ku GI Glow tine maprize akabatwa nechando akaizwa run down in shaken together ekuti tinonga chikudza kuti tine mapackages anotangira pa 627 ekuti mumba munongoti cover nama lights
tine masola, magiza, mabhatiri, zvese zvindoni zvese zvokuti mumba munonga makati kaga kuita magetsi chaiwo. Ende musazoti handina kukutaurirai, mapayment terms edu anoti unogona kubhadhara, wabhadhara usati wapedza totokuisira, totokuinstallera, wototanga kunakidzwa uchibhadhara zvishoma nezvishoma. Ndiwo atiri kutaura. Those who are abroad, distance is not a barrier. Unogona kubhadhara nemukuru, world remit nedzimwe nzira dzakasiyana siyana. Uye pano is a one stop shop yekuti wapedza kuisa malights ako, tine masighting machine ekuti kana tapega mvura haiperi. Hakuna mvura. Yes. Hakuna atinoita anonzi madry hose. Pano tikakusaitira mvura yabatwa. These are German certified machine. Tapedza kusaita tinoita borehole drilling. Tobva taisa matengi. Zvemusakangana kuti tine Father's Day promo yakarongeka yekuti baba vako vanoona bhora vari muruzevha uya vadrille borehole.